Ko baby nditengera kamabhanduzi. Handina mari. Asi iko keshe kuine mari apa. Siri. Handina mari. Mwima. Chizokunzwa kuti kumbira udziri mari handinoziva kuti ndinoitwa. Can you try to keep it down? Ndoda kumbonyora report yekubasa pana. Kungondisira airtime ndinobata. Handina maitani. Handina. Vega. Hello. Eh, makadii zvenyu mama? Aiwa, isusu tinofara. Mhuri dzinofara hadzo. On Saturday? Eh, tinenge tiripo. Ah, aiwa zvakanaka muno tinenge tiripo mai. Alright, masvika nguvai? Ah, tokuonai mawe. Eh, mokwazisa vamwe vese. Alright, mama. Alright. Ah, maita. Yes. Mama, vari kuuya musi weSaturday. Saka iro you have to prepare something nice for her. Ndichaita plan baba nditakabva shopping last week. But ndi mama ka. You have to find something new zvekuwaitika. Ndizvo. Baba tana, alright, ndichaita plan. Inini I'm going to take a nap. Chatotana chanya ndi disturb. And it Asitandeze pamasaiti. some other time. And Ah, baba tana. Watogona wauya ndachida kuisa manails manje ndikuona masara madiki chete hachakwani. Hachakwani even mutsoka achona ndisisina. Wasisina. Eh. Ndabana Aiwa kana bebisi yako ndoita ndega ndingasatopedze nyama dzakutorwadza here ipapo. Saka ndikupe foot massage. Sure. Tanga neiri. Wakazogadzirira mama something. Ndandichi ndatasa mupantry mune ma manoodles atanya akasara for the holidays akawanda. Saka ndandingoti vakauya tivagadzirira manoodles iwayo. Manoodles here maitani. Babatana zvinyowani kuna mama ndifari kubva mushe. Manoodles. Nepapatani. Nditi vari kubva kumusha here mama. Ah, maitani unofanira kugadzira something chekuti vakauya kuno kwanosvikofara. Saka ungoda kuti nditi sei ndiende novatengera keke. Yeah, that's a good idea. Ah, iwe chibirthday ravo here ndovapikira manoodles. Ko keke inongoitwa birthday chete. Keke inoitwa pabirthday babata. Wangada kuti ndivaite sei? Ah, zvechikafu watotadza. At least kana watsvagirawo zvimachari zvezvo zvimazambia zvaangonaka-naka. Vakadzi vemazuva ano vari kupfeka zvima-outfit zvinenge zvakafanana zvinonzi zvimachi. Babatanya don't even go there. Watonzwa mazambia angu andakakrosera bhodha kundonotenga kuMozambique. Ndori kundiudza kuti uda kutora one utope mama ipapo. Ko zvakaipe? No, ndoda kumashandisa. Masonesa maoutfits echechi. Ati wangowapo one zvavo kuti wanzikofara. Babatanya, handitenge zvinhu zvokuti ndine ndisina basa nazvo. Chinhu chese chinenge ndatenga chinoida kushanda, ndoda kumashandisa. Kana uda kuti mama apfeke outfit yeZambia unonovatengera iwe. Kungowapo one. Ese ada kushanda babatanya. Handingambotengi chinhu chekuti ndingatenge ndichida nditi ndigotadza kuchishandisa. Okay. Nice. She's coming in here now. Kwakutosvika. Eh. Kodi wandiudza. Ndandichida kuenda kunosvika kusaluni. Like that. Anyway, it's okay. Tinoenda tinovatamba. Tanya zvekuzvikunditisa zvatadza kusvika here Ah, izvo. Ko zvavari mai vangu nhai baba Tanya? Eh, the difference is the same. Anti mama ndi mama. Asi baba Tanya pesa pakuti Mwakadiko mai. Eh, mwanangu uri seiko mwanakomana? Ah, tinofara munofara henyu. Ah, ndinofara mwanangu amene iwe unofara sei? Ah, tinofara kwese kwamabva. Patabva kuri right mwanangu amene Vamwe pano vese. pamba apa kuti pado sei? Ah, pakanaka chaizvo mai. Pakanaka mwanangu. Ah, tiri kuchengetwa. Awa tikuzviona kakutsvukira tsvukira kakudai so makauya kakuzotora mwana wangu uyu. Ganda iri richitonga ameno ameno kaya but izvo ndikuona taakupenya kana mwanangu. Aiwa, tinofara kana. Shuwa muchiona zvene mwanangu. zvamunoona, mai. Alright mwanangu, aiwa ndofara. Ndofara mwanangu. Aiwa kausarwadziwa kakuti mwanangu uri kugona kumuchengeta. Iya, Handi mama uri nanizve. ndine machara Ehe, ndakatenga kana, ndinokupa iwo wani mungona zvifugira. Varega ndione zvima COVID-19 zvacho ndozvinonzi Inonzi maski mama. Zvinonzi chimakisi. Maski mama. Zviri kutosorwa naBaba panapa izvi. Ndizvioneka naye mwanangu kuti zvakadomira sei. Imaski mama unongoipfeka kaso. Iya. Mira Wow. ndikuratidze. Unongoisa chimwe uko chimwe kunzeve ka. Ehe, zvine mwanangu Kunzeve taka chobva chauya uchitotiudza. kapa mhuno kudai so. Ehe. Tinofanira kuvhara mhuno nemuromo. Shuwa here naye mwanangu? Eh mama chisei. Aiwa motototengera. Chisei. Motoudza. Swerere mai. Ndaswera hangu mwanangu aswera sei? Ah, taswera. Aiwa taswera. Ndati ndikuitirewo kapadiki apa. Ah, mwanangu shuwa here? Aiwa, ndiri. Aiwa tinotenda rege tinosota pachikuru zvatino zvatakadzidziswa navabereki vedu. Mwanangu waitako waitako mwanangu. Vakabatanya zvekuda kuonererwa munofunga kuti Kuonererwa kupi kona ivo vangani vako vacho vari kuzvigona izvi. Ah, mama, Mwanangu munofunga uyo vari kuti kutambura kudzimba uko. munofunga kuti andipa mari ndoitadza kucrossa border uno Aiwa waigona hako kukurosa kakunotenga zvimwe zvinhu ka hona izvi makesi eshuga aya iwo makatona esipa pano paita nemafuta ayo. girlfriend ranetsa raari Maitanya. kurojera achitengera grocery nehembe obva akutengera tunhu kwakadai so motoombera nekuuchira muchiti anzi Aiwa kana kwashai. aibatanya ichokwadi here icho chokuti anzi paita girlfriend panapa. Chokwadi mai. Aiwa zviko chiri kunetsa naye mwanangu. Pane paari kuresva here? Mai ipapo Asi kugona ndikati- kuchengeta here? Asi kugona kubika here mwanangu uyu? Ndiudze tinzwe. Nditendereyo ndireyo mai. Aiwa reva hako mwanangu Maitanya ndakateerera. handibikire we. Ndinokubikira sei? Maitanya nyarara. Ah, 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 nyarara, nyarara. nditaurewo zvinhu Respect, respect. Varume vanoda respect. Ndagara ndichikuudza iwewe. Ah ah ah, ah, gadzisa pamuromo pako nanhasi chine pamuromo nanhasi. Mama, ini Nyarara tinzwe batanya. Ini Batanya. ndipei mukana nditaure. Ndikangobuda panapa kunotenga muriwo vauya mubhedha mangu. Ndikangobuda kuenda kuchina ndinovaona vari mubhedha mangu. Aiwa nyarara tinzwe. Aiwa. Pane reason yacho kuti. Ameno, iye ngaafunge zvake. Aiwa taura tinzwako mwanangu. Ndakateerera. Mai inini ndikaenda kugirlfriend ndinotososvika ndichipakwa chikafu kutomanikidzwa chaiko kutodyiswa mai. Asi maitanya havadaro. Mama, Aiwa, zvese izvozvo ndine ndichida kuita but unodzwa moyo. Chii chinokukonesa kuti uite Ah, nhai mwanangu? mama. Iwewe Zvinoita pawakaroorwa here? nauyu pamaidanana handi ndozvamaita. Ko chinokukonesa kuti uzviite izvozvo mumba? Unenge wakutotya kana kuenda kutoilet kunge zvinonzi uchaitira mumba chaimo uchitukangobuda Uchityei uyu murume wako uyu? Ah, mama, Izvozvo saka ona hembe wotadza kucomplaina ona hako hembe wotadza namagirlfriend. Mukutora saidhi ranapa mama. Wotadza namagirlfriend here ona hembe kunyana kwaye iyo bhutsi iyo ona shena. Saka imi Otadza here kuenda kumagirlfriend imi kwacho? chisarai muchitaura nababa Atanya because auya Aye, ipo pamuromo ipapapo ipapo pamuromo utaura nemwana wezera rako here ini ndiri mai wako kainini Mukutora saidhi rababa Tanya over me. aiwa ndingambotadze kutora saidhi remukwasha Ini wangu ndaenda. ona hembe zvayakaita izvi ndine zera newe here nini wauri kuudza mashoko akadaro nhaye mwanangu neko kuriko kurera kwacho kwandakaita nhaye mwari wangu ndotadzeiko Aiwa, mwana mama, wangu haikona kuchema, mai. ndotadzeiko nhaye Aiwa, mai, haikona kuchema. mwanangu ndotadzeiko Nyararai mai anenge. ndichanoudza baba vacho kumusha uko kuti ndo zvacho zviri kuitwa nemwana wenyu kunoku Aiwa mai mwana wenyu zvamauya imimi kamototaura naye anogadzirisika. Munoziva, meno Mai ndichambotiye Tanya ndomuda. kutaura naye but ah, Ndomuda maitanya. Asi zvimwe zvacho maika. aya pamwe pacho tinoti zvedu musete magirlfriend asi kana ona iwowo hembe dzacho dzake ndatoromboda kubvunza kuti ko hembe yakawanyana sei kodai so kasi marambana nemukadzi here pandatoona kuti aiwa hazvisirizvo Ah, mai. Imanga manga chabatanya. Svisvira ndadya. Akwana baba Tanya. Ah, maitanya kai. Chiko. Eh, eish, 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 eish. Maitanya unondikwadza. here? Oh baba Tanya. Unondikwadza maitanya. Akwana, sindikaponya. Ai. Ah, wakachena mukadzi wangu. Watinakachena. Unzwaka. Hai, wakachena. Sure. Kuita kunge ngirozi ndambokudza. Right. Ndakubuda.